tiri kuverenga bhuku rechikaranga chairo zvinobvinza zvakanyorwa natete Pauline Chirata Mukundiwa. Vava vachibvayo vachiverenga chaizvo mutauro wanga uchiitika pakati pomurume nemudzimai wake nenyaya yeuvori. Vatete vasiya vadhokonyedza nyaya yandanchifunga nezvayo, and I checking with you and maybe needing your help with this discussion. And she was saying, you know, there are times in life, a lot of it, where with, I don't know whether you think it's with modernity, whether it's civilization, the idea of shame within our culture, savanhu vatema, zvinenge zvatirerukei, zvinhu zvataisvoda kuita nekutaura, mazuva ano dzimwe dzenguva hazvichanyanyi kusvodesa vakapamenzaniso veuori wekuti iwewe unenge uda kulapa usina kurima. Ndikati ndikubvunze wewe wakateerera kuti unozvitendavo here mazviri izvozvo, kuti unoonavo muenzo nekuti iwewe pauri panewo penguva pekuti zvinhu zvawaiziva kana kuti unoziva kuti ukavonekwa nemunhu waunoziva kana kuti mai vako vakuru vekumusha kwenyu vakakuona uchiita kana kutaura zvimwe zvinhu, unogona kusanyatsogadzikana, unoita se wagarira munzwa chaivo wotosvoda pane izvozvo. And I was checking with you, what do you think has removed that shame from us as Africans? Ndikapamo mienzaniso yezvinhu zvimwe zvatinotaura, iwe unoziva nyaya yacho, nepamugwagwa zvimwe zvatinoita. Is that some level of a shame, sense of shame that's been removed from us? What do you think makes that up? Vatete tisati taenda mberi nokuverenga, pakati pomurume nemukadzi, ndindompe ari kutaura murume wake apa nyaya yeuori hwekumushungurudza. Murume ari kubva awana here njira yekutonhodza mukadzi wake, ari kuratidza kuti shuwaka haana mufaro, ari kushushikana nezvinhu zvaari kusangana nazvo paadzoka kudai. Murume wandomupei chiguri ari kurakidza kutyoka, ende uye ari kurakidza kuteerera. Kana magara muchitaudzana nguva yese, kutaura hakunetsi. Asi kana magara muchiita kunge pakuita vanhu vasiri kukwanisa kutaudzana, muchishoropodzana, kana musiri pamwe chete, matauriro enyu haachayerera fanike mvura yeparwizi iri kuyerera zvakanaka. Munenge murwizi umu mune makazara jecha yatinoti sirutation iyayo, hapasisina rwizi, muchato haudi kudaro. Zvino nguva yatorarama iyi, dzimba dzakawanda vatete dzekuti murume kana mukadzi, in fact kare futi ndo zvaingoitika, handiti vana mai vaisara kumaruzevha, vana baba vachiuya mutaundi. Ike zvino ruzevha rwacho rwava muno muZimbabwe muno achiinda mhiri kwamakungwa, achizama kuti mhuri iwane riritiro. Zvinozve maakuti riritiro iri kuya, asi zviri kukanganisa yananiso inofanirwa ichiitika pakati pasaimba nemudzimai wake. Tikatarisa magariro edu akare, ana mai vaisara kumusha vachishanda zvakanyanya, ndivo vanga vari mudzi, the anchor, the root of the family. Zvekuti mudzimai zviya. It's the same even mazuva anaya. But chakunetsa mazuva ano is the respect of the institution yatinoti marriage, and then the respect going both ways, not to the husband only, but also to the wife. And madzimai vanoti zviti vane mari ngavazviongorore kuti mari haiziriyo muchato, mari haiziriyo yakasunga mhuri. Of course we need money day to day, but ikaunzwa pakati zvekuti yakukosheswa kukunda rudo ruri pakati pemurume nemudzimai, inovhiringa zvinhu. Vamwe vanoti kwaika rudo harudyiwi, hamukasevi sadza nerudo, mukatoti nhasi taguta maleiko kuti hatasaza nerudo. Kukoshesa, chii chauri kukoshesa? Ukama hwako here? Kana mari ichikanganisa ukama, unogona kuita musoro unotema ukabanda, mari yacho muinayo asi pasisina ukama. Munhu akaita sendomupei akakura achizviziva here zvekukoshesa imba yake pasina mari kana kuti zvinhu zvaanozotodza wamboenda kuAmerica? Ndomupei anga ari nherera, asi ndomupei akachengetwa kwana mai vake nana sekuru. Munhu aikoshesa ukama.
izvozvo zvakamuita kuti ave munhu anokoshesa mhuri yake, ave munhu anokoshesa vana. But imomo mumhuri ndomaakabayiwa nemunzwa, ndomakaita uori. Ende mhuri dzinozvitaka kuti vanhu vaunenge uchiti ndo vako vanofanirwa kukuchemedza vakawanda vatete vari kufamba namavanga namaronda anobudikidza muzvinhu zvatinenge taitigwa nemhuri dzedu dzatinenge tichiti dzofanwa dziri idzo dzinenge chichichengetedza, dzofanwa dziri idzo dzinomira nesu, dzofanwa dziri idzo donhodzo redu ratichisangana naro mukugozha kweupenyu. Asi unozoona kuti beta kutola nemutoro. Zvakanaka kutodya zvako nemunjonjo, wakafara uchiseka, usina musodzi pamatama, pane kuti udye nechikeni nehwai nenguruve nechii zvese zvakazara kuti shwa, asi uchichema, haumedzeka, haumedzeka. So we're going to read a little bit further into the book. We are going to chapter 17, Chitsauko 17. Taenda mberi kwazvo kwebhuku tisati tatanga kuverenga. Vatete, what are the key themes for you outside the idea of that removal, shame, word, that you feel are important for the reader to grasp from the book? The removal of shame, the way I see it, ndeyekuti there is no sense of community. Tasiyana nekare kaya kekuti mwana aingochengetwa anyone. Mumaraini imomo ukaita musikanzwa wairohwa naamai vese vese. Ana amai vanga vari ana amai vevana vese. Iye zvinezvi unogona kutogara nevavakidzani vausingaziye kuti vanonzi anani mazita avo. So there is that. And then chatakukoshesa iye zvinezvi zvekuda kuonekwa, zvekuda hatisisina kakubatana kaya kekuti nhamo yawira mumwoyo wangu muvakidzani yauya kwandiri. Zvangu zvekuti tinenge takuita makwekwe asina nebasa rese, takuda kufarira nekushupika kwemumwe munhu, hatisisina hukama huya hwevagarisani. Wakaendepi vatete? Ini I would say kuti pamwe ndicho chirungu chatinobatira padenga yatinoti colonization, yakambva yabaya, mbva yatotyokera, hatichaziya kuti ndiso anani. Tavhiringidzwa pfungwa dzedu nemaitiro edu nekuda kunzi tiri varungu. Zvinoona irori ganda redu iroriri, neiwe uri muno muAfrica wemuno muZimbabwe unozoita murungu. Tachibatira pamusoro chirungu chacho, kana iwo zvavanoita izvozvo. That's why community dzavo vanhu vanogona kugara 20 years next door to each other vasingazivane mazita. But isusu hazviziso zvatirika. Muvillage everybody is related. And then chitarisai tikada kuti totem, ndikatongonzwa chete kuti uri soko, aiwa kashoko yacho ndini. Saka totove nehukama, takuda kutodzokera ikokoko kuti zvakabva kunani. Vanoti zvavo takabva tese kuguruuswa tiri vamwe chete, asi mutipo yedu inotibatanidza, zvidau zvedu zvinotibatanidza. Unotoita hukama hwakatosimba nemunhu wausingatomboziye, asi muri wechidau chimwe chete, wemutupo mumwe chete. Saka iyo nyaya yekushaya nyadzi yamatanga nezvayo, imi muchitarisa somunyori savatete, munofunga kuti nyadzi dzaindepi kunyanya isisu vechitema? Tane confusion ye-identity. Ndiko kwaenda nyadzi ikoko. Because tikadzokera kune zvatiri chaizvo, aiwa, tinobva tadzokera nezvatinofanira kunge tiri. Toita izvozvo. Kudzokera kwacho kudii vatete, nekuti patave apa vanhu vazhinji vakafunga kuti nyaya yekudzokera kwataiva vanofunga nyaya yekufamba nenhembe, kana tisina chatatakapfeka, tichibhaka pasi, tichigara mapako, ndo kudzokera shure vanhu kwavanofunga kana muchiti we need to go back to our essence as Africans. What does that mean? Kana ndichiti go back, handisi kuti wholesale. Because look, we are in a global village here zvinezvi.
and look at social media and everything. But achitaura kuti nesocial media hatina hunhu chii chinonzi hunhu wachinjwa nesocial media here. I think ngatichidzokera pakuti acceptance zvii zvatiri kubvuma kuti tinge tinoita sei tizvitore zviuye matiri. Tikasave nekuti tiri kusefa zvinhu izvozvo isusu will be swallowed whole pakasara pasina. Saka I think it's a question of putting up barriers toprotecta zvatinoda kuprotecta. Zvinoda kuraswa nekuti tazvisefa zvapepetwa ngazviraswe. Kana zvichiita kuti hunhu hwedu tisare tisina hunhu hatisi kuzvida zvinhu izvozvo. Saka mubvunzo ndokuti chii chinonzi hunhu hwedu. Chii chinonzi hunhu hwedu. Ndivatete vari kubvunza tichiinda kuchitsauko 17 mubhuku ravo ravakanyora pamusaka pandombe Chiguri akadzoka kubva kuAmerica. Agara makore mazhinji ari koko. Adzoka chishuwo chake ndechekuti abatirane nevamwe zvizvagwa zvemuno muZimbabwe kuti vavake nyika. Asi unobva agwadziwa achiona uori hwanga uchiitika munyika pasina kana chipi nechipi munhu chaanogona kuita pasina chioko muhomwe. And you know, we've had so many conversations. You know, we've had Transparency International, Zim coming in. Some of the statistics are shocking, right? Around how there is leakages that happen, costing us as a country thousands and thousands and thousands. Chii chaitika kwatiri. Did I just say thousands? Millions. Chii chaitika kwatiri savanhu chiri kutibvisa nyadzi muzvinhu zvatinenge tichiita. Mubvunzo wandiri kubvunza tichienda kuchitsauko chedu number 17. Ndichitanga ndirini kuverenga vatetevo vozouya vachipedzisa. Ndakaona kuti tsamba yaive yatsvetwa pambhedha papiro paaiziva kuti ndaiona chete ndisati ndarara. Ndakazora mafuta, ndikapfeka, ndikagadzira bvudzi rangu raiva rakareba, ndikarisunga ndokupfeka sokisi kuti ndisarare richindinetsa nokuputunuka. Ndakazvizora tinonhuhwirira kunge Esther aigadzira kusangana namambo wePersia. Ini ndaive mambo vacho. Ndaive ndasvika panzvimbo yekuzvikoshesa zvakanyanya. Ndaizvirapa nekuzvisimudzira nezvandaizviudza. Ndaiva ndavhura maziso kuti ndaive ndisiri mabatirwo andaive ndaitwa nevakandikoshesa muupenyu hwangu. Kubatwa svina hazvitaure kuti ndiri svina. Svina chaiyo vainge vauya vachindidzora svina. Ndakapfeka shangu dzangu dzemumba mastombi. Ndikabva ndatora tsamba iya ndikaenda kwekutandarira kwemumba yedu yekurara. Ndakamboikanda uku ndikati regai ndione nhau dzemanheru ndisati ndavata. Ndakangoteerera zvangu padiki ndikanzwa kuti mukuru wemapurisa aive atiza kubuda munyika. Ndakatozviudza kuti hezvo zvarema zviito zvamabasa zvave kubvinza. Zvinoita kuti upurure urwa nehapwa ngavabvunze abiya yavo vekukazongula. Apa taiva tabva kuverenga mapepanhau mwedzi yapfuura kuti mapurisa epanzira aive aonekwa achipisa mareceipt books parutivi pemugwagwa chaipo. Nguva iyoyi ndaitozviudza kuti vidiwe ingakushaya zivo chaiko kusaziva kuti vaifanwa kubvarura nekupisa mwoyo yavo ine kudyire nokuora. Uku kwaive kubvinza kwenyika. Ndakabva ndaidzima televhizheni yacho nokuti yaive yandiyeuchidza kuti kana pano pamba pangu paibvinza. Taive tanayiwa kuti nyakata. Ndakaisa makumbo angu pane kachituru kaivepo ndichibva ndatanga kuverenga tsamba yaChiguri. Chiguri akanyora achiti, kwauri mudzimai wangu nomudikanwa wangu ndomupei Chiguri. Hazvisi nyore kunyora tsamba ino kwauri mudikanwa wangu pei. Ndiri kuona kugumbuka kwako
neniwo ndakavhunduka kuti ndipo patazosvitsa. Handina kuziva kuti kurasa muswe kweupenzi kwakaitika nhambwe mbiri idzodzo kwaizondiparira zvakadai. Kanguva kadiki kenhano nekufara kweupenzi muuchenjeri hwokupusa zvatibura nekutiparira zvoupenyu hwese. Hapana urongo hwakaitika uye ini hapana chandaifungidzira kuti vana ndivangu. Zvakangoitika. Imhepo yetsvina yakangofambawo kairi ikako. Ndakangowirawo mumabasa erima. Upenzi chaihwo. Ndinotonyara kukutarisa kumeso pei mudzimai wangu. Nyadzi dzacho dzandinadzo chokwadi dzinokunda rufu. Zvave kutopinda chiveve mupfungwa dzangu. Hakuna mumwe munhu muupenyu hwangu kunze kwako. Unogona kusazvitambira, asi ichi ndicho chokwadi. Ndinokumbira ruregerero kwauri nekuna amai nini dairai. Ndakatadzira mugove. Ndakatadza kuzvibata. Chivi pachakanditarisa mumaziso. Handina kuti dzawira mutswanda, asi ndakatadza kutiza. Ndiregererewo mudzimai wangu, ndisunungurewo. Handitombozivi kuti ndoita sei kugadzirisa zvandakaita. Ndine tariro yekuti tichabata pamwe chete panyaya iyi. Zvese zvaunoda kuti ndiite, ndichaita. Ndibvumidze kuti nditange kukunyenga patsva. Ndapota. Ndini wako murume. Akakusarudze pane vese, akakuroora. Ndodzokera zvakare kuchitova kunokuroora kana zvichibvira. Ndini murume wako. Chiguri, chiguri. Ndakaisa kwakadaro. Pave paya ndichibva ndaizvamura ndikatanga kuiverenga zvakare. Ndakaiverenga kakawanda. Ndakabva ndatanga kutaura ndega zvinoita munhanopenga. Nhambwe mbiri. Ndakaridza tsamwa. Upenzi. Saka tese takaita upenzi ihwohwo zvinoita here? Ruregerero. Ruregerero. Chairo. Unoruziva here iwe ukaruona ruvara rweruregerero? Handina homwe dzinokwana ruregerero rwaari kuda. Ndakaridza tsamwa. Ndomupe ari kuradza kugwadziwa chaizvo chaizvo nezvaitwa nachiguri apa. Ucharegerera here zvinozoita semunhu unopenga vatete achitaura voga ati averenga mashoko emurume wake. Ari kuradza kuti shuwa nyadzi dzabva, asi mukadzi wake anobuda ruregerero anoruda. Ruregerero rwakanaka. Rwakanakira iye ari kuregerera. Ukaramba usingaregereri, wakatotakura zvawakatakura wakazvisungirira. Ukaregerera, aiwa wasunungura. Ko ukasaregerera uda kuti chiitike. Ukuda kuita zvimwe chete here izvozvo? Kutadza kuviri hakusi kugadzirisa. Kutadza pamusoro pekumwe kutadza. Asi kuregerera kuzvigadzirira iwewe. Nekuzvirerutsira mwoyo wako kuti hausi kuzvuzvurudzana nezvakaitika nezuva. Ko izve akumbira ruregerero. Kutadzirana kunowanikwa mumuri zvakanyanya. Ehe. Asi pane pamwe pekuti ronda racho vatete rinenge risingapori. Taimu yedu chete ndoyapera. Bhuku iri makarinyorera munhu akaita sei vatete? Ndiani wamunotarisira kuti uchariverenga bhuku iri? Bhuku ndakanyorera munhu wese, kubvira kuvana vanokwanisa kuverenga, vabereki, neavo vari pamusoro kuzvikoro, munoshandwa, even mumahofisi makuru, kuti nyika ndeyedu. Nhaka yatiri kusiyira vana vedu. Ngatizvitarise, tizviongorore. Hunhu hwedu zvatinobvumidza kuti zviitwe, aiwa, ngazvitariswe. Ngatirambe tsvina inozorwa
igosara ichinhuhwa kuti kutu tichishaya kuti toita sei. Ndinyatsofara kuti makanyatsoshingira chaizvo kunyora bhuku renyu nechikaranga zvazvisinganetsi here kunyatsodedemudza nekunyatsoona kuti nyaya yacho maisa pajekerere muchinyora nesvona? Hapana chinonetsa, tikajaira kugara tichitaura nerurimi rwaamai zvakangonaka kuti tigare I think in Shona. Toriwo nepi bhuku iri vatete? Ririko kuInn of 8 mabooks ese mabookshop eInn of 8. Okay. It's 10 o'clock. It is time for the news. Chi chatibvisa nyadzi.